Mapurisa. Karena kita boleh menulis agama. Muri ya murukone kwa baba ngoti mazitane kakangowanisa nekubatsira kwatinoita navanhu vanengokawandisa ya avasiri vakatanga kuwisa mwana asingadye asingaite seya zvekutoti zvasvina 3 days zvinoratidza kuti anokwanisa kuti atofa. Saka mwana akauya kufuka kuma 6 o'clock ndofuka patova nenguva time auya kuma 6 o'clock tikatanga kumurapa. Pamanzo kuti mukanya ndo spirit inotibatsira isusu mudzimu. Ndofunga mudzimu unozikana kubvira kudhara tikamboshanda futi nachifu kushaya ndichibatwa ndichiri mudiki. Ndofunga naresa munondiziva ndakambogara pachimbudzi zvekunyanya siteri kwa vanhu vanondiziva. Saka tabata dambudziko ranga ripo pairatidza kuti paitika makuna-kuna. Pakabva panzi mwana areurwe in short noti ndiye achazozadzikidza zvinhu zvakaitika. Iwo kuti upore iwewe mweya uri kuti reurura makuna-kuna akaita sei akaitika. Ndo paakatanga kuburitsa hanzvadzi yake. Aburitsa hanzvadzi yake iye akabva tozozviona kuti andogona kufa ndakatadza kuda kuti ndireure zvinhu zvakaita sei zvakazara. Akabva azoya kumba abva azoreurura futi baba pawakauya ndifunga mene akawaudza munongozama kuva anofamba pandinoshandira pashiraini panenge pane vanhu vakawandisa. Saka vakauya vakatogumbuka vakutoda kuti anzida kuzvisungira ndakaita sei ndikabva tambovatora nedare redu isusu ripematare tabva tataura navo nenyaya asi ivo kuti titaure nezvavo ndakazviona kuti wangu wandiudza nyaya yekuzvisungira noti ndakamboita certificate futi yaabuse nechichi ndakaitira pana pakandiya panapa yaitiwa nekafeti. Saka ndakazviona kuti ndikavataurira futi ndichange ndakutadza basa futi riri ndabva ndavaonesa mamiri akaita nyaya iyi. Ivo vakatoibvuma nyaya wakati nyaya yakambotaurika asi mwana wayahanzwisiso musikana yakambotaurika kumba uku akauya natete wake but akungoramba achingoiburitsa se ndikati nyaya yezvamunoona painoramba ichibuda nekuti inochimina cheropa renyu mimi. Saka mukuona mhondoro zvadzinoita kana dziripo dzinogona kuti hadzisi kusvika pauri but munoona rambe nyaya yekuramba ichibuda kuti mwana haasi kupora nekuti akaitwa richi wavo. Sex yakaitwa apa ingerechi richi wavo zvokurima-rima izvo. Saka nyaya yakaitika ipapa ndavaonesa ndofunga yakatombogarwa pasi kuti nevamwe vanonzi hazishiri ndofunga yehama yavo nani vakaenda namai yacho patikabata nyaya iyi patikareurisa amai vacho vanga varipo baba vanga vasipo ndabva ndashedza amai zvakanzi shuwa nyaya yakaitika yakatsikwa amai acho amai vamwana nokuti baba zvinore step father pane mwana uyu pano uyu nyaya ita kuti vamubvunza kuti kwewe nyaya iri yataurika ichokwadi here zvakanzi ichokwadi nokuti nyaya inini ndakatomboitaurira mamistress ndakatombogara hanzi nyaya iyi ndakamboitaurira mamistress ndakatombogara uku ndikabva ndamborapiswa nenyaya iyi ndabva ndazoenda futi kuharare ndabva ndambozvishandira ndakaenda kuharare hospital ndakaenda kupi nokupi ndichizvirapisa ndabva ndazoudza nyaya tete nokuti nyaya yanga ichinditenderedza yabva yazotsikwa iyi nyaya yakatombotongewa kumba kwavo ikoko yabva yazobatiwa futi ava vazondibvunza futi baba kuti kose nyaya yekuramba ichibatika ndakati imimi nyaya makaitsikira umba kwenyaya nambo haina kupera kai kana imimi pasina kuita chenero yekumhondoro nyaya iite se haipere. Ndofunga nyaya ndakabva ndazoonana futi navazakaria ndofunga vari panapa ndakavaonesa vanga vana sabhuku makomo. Ibi mvune paze chidza msikana wako iwe chidza msikana wako ibi mvune paze
Ini ya Messi ora. Quanto Messi. Tesa. Ndio huko. Maenda kusini. Nusu isawiri garani basi. Nusu kuisa kwa mtu Ndio mmoja. kwa mangani. Amali. Munga sunungukai. Sababu musununguke chaura. Pano kaitwa na baba noti tochera kuti mwana unora bokanaka mambo vachenure kudara kafara mumuriri tsarangura izvi zvakaitika na baba inini ndikashayikirwa nababa vangu ndine makore matatu anditovaziva zvadaro mama vangu vakagarwa nhaka nomukoma wababa vanobankuru ndikakorera tichichengetwa nabankuru ivavo asi tegara kunonzwa padhuma kuna pari pamba pamboguruva baba vashaya ndakadzidza ECD padhuma ndichodzidziswa nagogo ndovanga vari medium crash ndane 5 years 6 years ndakuenda grade 1 takatama ndikaenda kumapinga kwaiva nababa vakagara nhaka mama tasvika koko ndaiti teerera mukicheni vasikana baba asina dzimba dzakawanda saka ndati kana vanhu vamuka varanga magumbezi zvinzi kutonhora sezvandandisani ndanyatsa kuti kwavo enda kufanira kurara mubedroom nababa vanhu vachifanira kudi kuvadziya usobuda baba vaindibata saka zvikangokura ndikashaya kuzviudza kana kuti ndozidzana kura nditi kuti baba vari kundibata asi nekukura zvikangokura zvichindidya mwoyo kuti baba vakandibata baba vachibatai kuti ndivenenge kuti kangani handichaziva asa vanondibata kamwe chete kana kaviri vakanodarira kaviri zvadaro ndagrade 6 ndakabatwa zvakare namukoma vanhu vabereki vangu vasipo teerera imba yakasangana vasikana nevakomana ivo vairira pamubhedha isi tichivaridza pasi mukoma kubvandibata Mukoma wacho ari kupi? vakandibata mukoma vakandibata kaviri zvadaro ndakati ndaenda kusekondari ndakawana medium wekuzvidza tikapinda mukemfed tapinda mukemfed taita mamiting ekuti vanasikana tichidzidzisa kuti musagari nezvinhu zvinenge chikubatai pane zvirwere kushungurudzwa kunosangana nevana vasikana vakawanda sika kana makasangana nekushungurudziwa kana kubatwa kana kudii munofanira kuwana munhu akakurerukira wekuzvitaurira kuti ubatsirikana asi pakukura kwandikaite kokubva ndichangogona kugeza ndegara ndine zvinhu zvaindishamisa zvaibuda kuzasi kwangu chitambo chirefu refu so chinenge chidziyo nanhasi chinobuda zvinhu izvozvo achina kupera nyange pandikarapwa kakawanda saka zvadaro ndakawana medium vakandirerukira inzi medium ronzwa vaiva kukemfedi wekoko vandagara navo pasi vandavatsanangurira medium vakabva vati sezvo iwe uri kuchengeta uri nherera ndikada kuti ndizvisimudzira ndizoti unozorarama sei apada kuti upedze chikoro saka ndichandakuita ndakutora vabereki vako ndivaudze ndigare navo pasi ndivaudze kuti kukurapisa maronda ndeirwara chirwere chemaronda mwedzi wega wega kana nanhasi ndichisukwa saka vakabva vatora dana mai vangu nambuya vari munomai vasekuru mukadzi vasekuru mai vababa vavatotaura nyaya yacho yekuti mwana ndokumbira kuti ndimbogara naye sezvo anogona ari kudzikira paanobva kure da kuti abve padhuze kuti agone kusangana nemasajekisi ekuseni ndozvitaurire vakaita navo havana kuvaudza nyaya izvi saka ndagara navo vakandiendesa kuchipatara ndikaendeswa nekemfed pakatobuda mari yakawanda singaiti ndikabaiwa mainjection ndikapiwa mapiritsi ndakanwa asi chinhu ichi hachinokumira kubuda pandakatanga kutevera ndiri form 2 ndakabuda ropa risinganzwisisiki raitonge black rainhuwa richitonge zvinhu zvakaora risiri black risiri red zve5 days zviropa hazvainzwisisiki kuti zvichii zvaibuda saka Ndanga pandaiti ndichida kutanga kuenda iwe sekreta
ndiudzire amai vemusikana kana varipo yaba yavo ngawe kuna amai vemusikana zvinhu zvinosiyisa vavengefungeka zvinosirisa mama zvakonzera hosha kumwana kana iri mushonga kana iri chika tasamona utano hwacho vanokomushemushi mapurisa kana tichitore munhu muisa kambo endai naye ambozorora zvake ambozorora setichazomuira zvazomucheza amai vacharo ndikutore chikwadi so chapugwa nomwana chinosirisa mambo kana vachisangana zvinhu zvakadai kuti imimi mwana akambokuudzaiwo here kuti iri ndo zvandaitwa nababa ava kuti imimi vaigara neni vacharara neni zvinova nhasi zvapa kuti adzikire utano hwake nokuda kwaizvozvo ini ndopokana nazvo zvaari kutaura hanambobva akanditaurira mashoko yakadaro uyu mwana wangu chaiwe namba 2 wandikabereka ende mwana uyu ndikakura ndichitomuchengeta inini pamwe chete nababa vake ivavo handinombobva ndikasangana neizvozvo kana iye kutoti anditaurire izvozvo ende kana ndikatasa mashoko yaari kutaura panobatwa mwana nezera raari kutaura nemurume mukuru futi kana inini mwana kubva ari ECD kusvika kana kumagrade 4 mwana ndinenge ndichimugezesa achienda kuchikoro ndinofanira kungutowana pane zvandinoona inini kana zvakaitika pafeya ndo zvandinotaura handizvizivi mwana uyo ari kuti akabatwa nekusangana inini pamusoro panyaya iyi ndikutotanga kutoinzwira muno mupane akabatwa nemakore mangani kutsanangura kwaenda nzoti hanzi iye ari kutaura kuti kugrade 1 negrade 2 akunzwa kwandikaita amai ini ndaifungira amaiva munopfungwa dzinodhodza mazwaka imimi kufunga kunyekoti mwana wemubataura yaita mwana iye weno ezvayanaye kufunga kunyemutara ari kunyemba nemimi kana vimutara kuti mimi ari kunyemba mabataura yaita nokuti anobva aita sei pamusoro panyaya mukutaura ndosaka ndati zviri kundikahadzisa inini ndini mubereki wake chaichai asiri wokunyembera kubuda kuri kuita nyaya iyi nikutokuinzwa kutobuda mukuburikidza nekuenda kwatikaita kuti abatsirwe achirwara nokushungurudzika nokuona kurwara nofunga takaenda kudare kwamadzibaba Inoki vakataura kuti kurwara uku kwaari kuita mwana uyu kukonzerwa nezvikwambo kudzinza kwenyu pane munhu akaromba asi ndikuona munhu uyu akaromba akafa tikabvunza kuti ko saka zvaakaromba munhu uyu imi zvinhu zvacho munokwanisa kuzvibvisa here nokuti isusu hatizvizivi zvikanzi aiwa nyangwe muridzi wazvene asipo tinokwanisa kuzvibvisa murume wenyu ari kunzi akabata mwana uyu ndiwo baba vangu akagara ndizvozvo ndiwo baba vake here mukoma wababa wake mukoma wababa wake kureva kuti varume venyu vanga vari vaningina pane vava varume vangu vanga vari vaningina pane vava right saka imimi makazozvinzwawo papapi mimi kuti mwana uyu ndo zvaari nyaya nditoinzwira ipapa padare zvokuti kana kumba kwamuna kuinzwa handikutoinzwira padare kana okay ambuya mwana akamboorwa iro muupenyu hwake aiwa asati dada akamboorwa iro akaroorwa nemurume akaroorwa izvezvo kuti muupenyu hwake akamboorwa iro aiwa anga asina utano hwake hwanga huri sei kubva ipapa tichidzoka kumashure nokuti mungati mima kutanga kubata utano hwemwana aeezi iye ari kutaura kuti pane zvaakatanga kuona kumashure uku zvatsanangura muno zvataifungidzira kuti pamwe mukatozvionawo kumashure nevaari kutaura kuti vakatozomubetsera achinzvenga zvainzvenga dhuze ndozvimwe zvache izvezvi kuti mimi kana muri kuti mwana wenyu pa 21 nhoroondo yake ichidzoka kumashure akamboroorwa here kubva pa18 kuya pa22 hoku kwete kuenda pa21 akamboroorwa here kwete 15 kuya pa21 15 kuya pa21 akamboroorwa here muchigara naye muchimuziva stere ambuya honga kwete izvi hazvidi nokuti ndimatupura kuti maigara naye 15 to 21 akamboroorwa here
Akaroorwa ane 18 years. 18 Kana years sikakanganisa. mukaenda kumberi Pane murume wainaye. mukaenda kumberi muchiita zvamuri kuchiita izvi Rega ndichikuudzai chikwadi chino muridzi chino mwana yakwendwa nesi hamuna umbo endai muko endai nimogara basi kudaro but musapupure tedzai va ende mukuziva kuti iye akatokanzerwa kubva kuchikoro kuti nyaya iyi iye aende mberi kuchikoro nyaya yaitika akatokudza maticha regaitini endai munogara pasi garai basi tingapedze nguva oda aiwa tiitai oda chazvinzwa kumberi vari kuita nharo dzokuita noisinga atoda vanhu aizvi kuvauya vanhu vese sei zvapupu zvetuda 1 by 1 aiwa kuchauya 1 by 1 dzoka yei imiri chakushedza tatamboya kumahutinesii musikana wenga ambodzoka zvake uyu iwe kuti mandara mbodzoka hako kwaya baba okay baba zvataurwa nanenge namukanya ndizvo anonzi mukanya zvataurwa namukanya budzai mazvinzwa okay right wedzerai pane zvamunoziva pamusoro pezvaataura ini ndinoti manyepo pakutaura kwake. Munotaura kungotaura manyepo azoti yakanyepa papo changamire ndofunga inini muri yakasiwa vari vana vaviri amai vavo vana kusuduruka panzvimbo takangovatora vakagara pamwe chete mudzimai wangu mukuru takagara takadaro vasati vava kutoziva kana kuti peaceful kuchaendwa sei ndakatangisa magrades 1 vese vari vaviri mukomana munin'ina kusvika mumaform 4 vese zvingoenzana nomwana wangu ini wandakabereka hapana wandakaitira favor kana kuti chii zvadaro vachikura handina kana wani muso kuti ndinowa kana kuvhiringa kana kuti ndibate zvakaipa pavana vavo kuti inherera dzakasiyiwa nababa ndaingoti vana vangu vana vomunin'ina wangu vana vangu nhasi ava muform 4 ndofunga akakwereta mari kuno mumwe bhaya gold bhaya uye akazoya pamba akati nyaya iripo ndeyekudai ndaya kuti mundipe mari yangu yakakwetiwa nomwana wenyu ndopandakati no inini mari handikupi bagold bhaya uyu mwana wechikoro unoti anosenza kupi mari kuti iye akudzorei mari iyo gold bhaya ndakati muti inini iwe enda kwaunoda asi mari handisi kuti kudzorera akabuda akaenda amai wacho neshungu vakamubata musikana wakada kuedza kuda kumurowa asi vakakunjika nokuda kuti vanga vakuita sevanhu vaenzana pamasimba ini ndakangokwanisawo kuzongotora shamhu ndobva ndangosiyana nechingavenhorodokerwa imi muri kuziva here kuti mwana pano ari kupupura kuti imi makagara naye handisi kuzviziva hamusi kuzviziva changamira iye ari kupupura kuti zvakabatiwa nenhingi nedare iye ari kupupura wega kuti baba vakandibata abve nokuti achigara kupi kumapinga kwete changamira handina kuchiitiko chandakamboita chakadaro pano here zvingakuburitse munyaya yenyu kana nyimi zoti ichitoimi hamuna kunge makachita zvingakuburitse munyaya yacho imi muchitonga kunzi ezvakaita ini ndinoti zvakaitika ari makore api mubvunzo alright it's okay mubvunzo wacho uchigomira wakadaro tingakuwanzire pane vamwe mawitness kuti vada kuuya handiti vari kupupura kuti mimi makazviti ndo vatauda kuti vauya mimi chisiduka
gara pasi mungati pupuro here zvamunoziva maererano nenyaya yomusikana ari muna baba vake. Inini kupupura kwangu kunoti mwana uyu akauya achirwara. Ndobva pasanangurwa kuti iwewe kuti upore pane chimina chakaitika. Saka nguva iyoyo anga ari pakuda kushandirwa. Anga aine dambudziko rekuti anga asingadyi sadza aimirira kudya sadza na12 o'clock dzeusiku. Sadza ratonhwa. Saka mwana uyu ndipo paakapupura akati inini ndakabatwa nababa nehanzvadzi yavo. Apupura kudaro mwana uyu zvikanzi wapona. Nguva iyoyo mai vacho vakashedzwa nekuti vanga vari panze. Ndobva vabvunzwa nyaya iyi. Zvinzi amai makamboinzwa here? Sekuti mwana uyu anga atsanangura achiti nyaya iyi yakamboenda kuna mistress. Ndakazoudza futi vatete vangu nyaya iyi ikagarwa pasi. Hanzi akambogara kuchikoro mistress aenda kuna mistress kuya uko. Hanzi mistress akati ngatichingoenda naye kuchipatara anopuwa uri mushonga womarwadzo. Vari kutaurirana pamwe chete naamai vake. Ndose kupupura kwaita mai vake takagara tirimo paitaurwa nyaya iyo. Saka hanzi akagara kuchikoro ikoko mazuva mashoma. Ndobva vazoenda zvakare mati pakapupurwa nomweya amai vacho vakanga varipo. Baba ndo vanga vasipo vanga vaenda. Amai vari kupupura kuti nyaya vatanga kuitwa izvo zvidarimo. Ivo vakapupura vachitaura kuti inini nyaya iyi ndakainzwa. Mwana uyu takashedzwa na mistress. Ndopika na ishe wangu. Zvachataura mudarira chifukandira. Zvachataura mudarira chifukandira. Chokwadi chisina manyepo. Chokwadi chisina manyepo. Mwari ngawandikongorera. Mwari ngawandikongorera. Baba mukatipo here zvakazara maererano iyo mwana musikana uyu nana baba vake zvamunoziva ini? Zvandinoziva inini zviripo pamusoro inini zvandinoziva zviripo ndakazvizira mudare paaitirwa dare rake rokurwara pake. Zvinonzi musikana uyu akabvunzwa nemudzimu kuti ndikuona pari kusaririra kwauri pakurwara kwauri kuita. Saka ipapo ndo pandiri kuona iwe ubvira uchiri mudiki pane zvakaitika pauri zvii. Ndobva ambotanga kutsinga mukana. Ndobva azotanga kutaura kuti iye achiri mudiki akabatwa nababa vake nehanzvadzi yake. Saka achitsanangudza nyaya yake amai vacho vanga varipo. Saka amai vacho vakabvunzwa zvikanzi nyaya iyi makaifambisa sei maererano nokuti mwana wenyu mamanzi kuti akabatiwa. Zvikanzi yakataurika munhu. Saka zvikaoneka kuti ndizvo ukama. Saka paukama paipai baba vanopedza ini ndinofanira mai avo amai munomokudanga kuti ari nyaya azipedza bati mukaba vakati kurukura vari vachitoziva zvinhu zvakaitika vakaipa baba yakusunga seudovadarozo Shepard zvapupu zviri kutaura kuti mimi muri kuwanikwa muchitora mwana muchida mukadzi. Imimi pazvapupu zvenyu zvese hapana chakwanisa kuti chikubuditsei munyaya. Kunze kwaamai vari kunyepawo kuti nyaya vatange kuinzwa kuna asi kana nyaya iyi hamuna kuinzwa kumba here? Ndati nyaya hamuna kuinzwa kumba here? Makainzirwa? Ndakainzirwa kudare. Kudare rematare. Ndokwazoya kuti ndisvike pano. Kuroti kumatare ndokwamukanzwira nyaya iyi. Ndazoinzwira Mina ichinzwa nei baba? Makainzwira kuma ndinoda kutanga nditsvage pamukatanga kunzwa nyaya. Ndati nyaya makainzwira kumba nei? Inini kutanga kuinzwa kwangu ka. Kuya kwetsamba yandakagamishiwa kuti ndaita makunakuna so ndo iroro ramatanga kuunzwa tsamba iroro mimi
sondo ramaona tsamba amai havana kuzviziva here kuti pane tsamba iri kutaura kuti mimi kudiwa kudai tsamba ikayomuse Friday kuma half 5 Friday ndati amai havana kuzviziva here takazviziva tese meseka so kureva kuti handiti maona kuti vakadzi venyu vanonyepa vari kuti vakuzunzira pana ndo zvataurwa ndizvo kureva kuti mimi hapana chapupu chiri kukusiyai chakuburitsai munyaya vakadzi venyu chaichaivo vanyepera dare kuti nyaya iyi vainzwa nhasi panapa pamusoro pazvo ivo pachezvavo vari kutoramba zvakare kuti havana chavari kuziva nezvese zvakaitika izvi asi tsamba yekunzi mimi munenge muchinzi mwana maerana nemwana kana dai manga musina kuzinzwa kumatare yaiye kumatare mumasvikiro but tsamba manga maiunzwa amai vabva vanyepa izvozvo zvoga pakunyepa ikoko kunodudzira kuti zvinhu zvamunenge muchitsvaga parudo munenge muchitsvaga kuti chiitisi tidanane nomukadzi uyezve tiburitsane munyaya asi izvo zvoga zviburitse munhu munyaya nekuti chinoburitsa munhu munyaya kutaura chokwadi maitikiro akaita zvinhu nezvapupu ndo zvinoburitsa vanhu munyaya. Baba mwana akamborapwa here muupenyu hwake nechirwere chiri kutokudzudza omupeta chirwere akamborapwa here chirwere chiri kumudzudza nemiwo chiri kutokunetsa iwo muupenyu hwake akandokokototanga kurapwa haana kumborapwa kana kuna chiremba chakurapwa mwana chiremba akarapwa aidetsikana nematanzos chete ndeandaizi baba chichaitika nyaya ine nhoroondo ichatsvagurudzwa imimi mukaedza kuda kuiga chokwadi bhozi pairapwa mwana kuzvipatara zvadomwa muno kuchabuda makadzi ende imimi munozviziva mwana akambogara kuchikora nde hongu ndo nyaya ndada kurika ndichataura kuti chizobuda panze akarapwa ari kuchikoro ndo yandada kupedzisa kuti ndipapatsanure ipapo ndo papatsanura unopara ichikubvunza patsanura ito ndasira pokuti mwana ndamurova kuda kurapwa nyaya mataura mimi yavhaya ikadaro haigoneki indipaiwo mukana nditaure kuti zvakaita sekuti asviki pagoro pachikoro kesi ine mandinzi kuti asvike kugara pachikoro pamusoro yacriminal tinogona kuhendla isisi tine patinoperera dare ngarione maonero aro ava vachaconvictwa munogona zvayakureisa munoda kutaurirana kuti munopuwa mukana wokutaura respektai dare iro rinei mapurisa chiitai kuti vanhu ivomuda kwanza inonzi conduct of court anopa judgment mambo renyi tapedza chifo kwakupa kwada kuti iwe shamari muri kutoitabatai vanavo iwe mwacho kuda tora uyari hapo mune mahandicap sebasa iyeyo ngapi iyeyo gasunge iyeyo wakamira nayo iwe tokufonera mapisa mamanja yakutambureka iwe akusungiwa mberi regaiti batsirane gentlemen bate mwise mahandicraft kana aita nharo uleanayo iwe musunge aine kumapurisa bamba munumene kushotera nyaya iyi isati yasvika padano riri pamusoro rakaoma
asi dare richiona rikunakuona kuti aitika asi azvitendeke but nenyaya yekuti inoita kuti mwoyo ndimi mukuda kutoone kutozionesera mbeu nachangamire muno avo ndivo vapfumujena vari apano ndozikiro ndopanoperera nyaya yekopai zvinhu zvinoitika zvakoperera ikopai amuono kuti ipopo muneka womunhu pai Inzwanani? isusu toda kuona muonero watinogona kutonga pepekadira painopera tikukuziva mazva ngozi atikona kudzipira nyaya Right. tinozotopedza vanokubika vapedza vatinomamukonyaya iyo Ndizvo. saka rekeemukana timbokurukura navo unotusvika navo papa Right. Baba. Changamire. Mwana mati makatanga kugara naye makore api mi? Kutanga kumuchengeta? Kumuchengeta ya. Akasiwa sata zvekuma 3 to 4. Musikana. Mwana wewe yapa. Wadopedza nyaya mwana. Mwana wewe munomziva? Munomziva? Anonzani? Juliet. Anditika. Mwana wani? Mwana wenyu. Makatanga kurara naye rini? Ndinazwarana Bana zara murara. Ava ndiana? Vani? Baba wako wakatanga kurara newe rini? Une makore mangani? 6 years. Une 6 years. Okay. Right. Kubva pa 6 years uchienda mberi vanga vakuita sei? Kubva pa 6 years. Kubva pa 6 years chaisabuda ndikatanga kutonera kugona kugesa ndegedzi. Alright. Ndikatanga kuona chileso pabed. Chaitorembera zvoti ndinodhonza leso. Wakarara kokutanga kacho wakarara newe kupi? Bedroom. Alright. So kureva kuti kaukamu kacho vanga vakurara newe kupi? Bedroom mo. Buda mukicheni chiwaranirwa ndinfanira munhu. Amai vanga varipo here? Asi iwe unenge uri mumba uko? Baba vasara vakarara iwe amai vonzi vanorara? Mama vanenge vamukasisi. Alright. So kureva kuti amai kuchapupu chavo chenga vachitaura kuti mwana hanhu achadi kuziva havangachizivi because panorarwa munhu vanenge vasipo. Mukunzwa baba? Ndinoda kuti ndikubatsirei kuwitinisa kuti kana mukadzi wangu uyo wamakaudza kuti iwe unorara panorarwa munhu kashoma kuti paite witness. Inini kana dai vanga vachangamire chacha vatondiona ndakarara dzimwe dzenguva havazvizivi kuti tarara nguva kuzvikuti vanogona kuona patikuonza kuti vanhu varara zvakadii hapana handiti. Saka madzimai imi vatotadza kukupai umbowo kuti mwana uyo vanhu makarara nawo zvakadii, asi iye mwana nemi ndiari kutaura kuti mimi makarara nawo. At an age of 6 ane makore mangani? Muna 2003. Akabereka muna 2003. Right. Saka ane 20. Saka mimi chatoda kugedza kutsanangura baba mune vakadzi venyu muzviziva nyaya iyi hatisi kutora sa 2024 mangova nyaya iyi iri kudzoka kana changamire matarisiro vachaita sanoted that age ichatangira pa age of 6 ndopatinotanga kutarisa ipapo kuti imimi kana muri munhu anoziva zvinei nyaya imutorei comfortable kuti mambo vatarise zvakasununguka. Apa pasina zvokuti tikutaura tichida kudidi but tingoda kukuonesa kuti mambo vataure kana kuti vaite vachikurerutsirai kana kuti vachidii nekuti paya izvo zvapatori isisu hatichakwanisa kuti tingaswere kuda kuti tinamati asi taakungokutaurirai zviripo. Tiri kuzvinzwa changamire. Kuzvinzwa ka
Saka mwana wenyu mimi makamubata pagore ra 20 pa 6 years kubva 2009 saka mukatanga kurara nemwana ndipewo nguva nditauro zvishoma ndikundirawo nguva. Ava baba tonzwana imimi musari kunyadziswa nemwana wongu ndiwo kuti handinyadzisini handidiwo kuti handinyadzisini good saka achada kuramba timubvunza zvakanaka imimi chitaurai nyaya zvakasununguka right imimi pane here zvakakutumai because pane nyaya yekuti tinogona kunotsvaga mishonga yekurima imwe yekunzi titsvage mari handiti imwe kana kunzi tine chirwere chakadai ukarara nekamwana kadai chinopera handiti izvozvo zvinosunga vanhu kuti vaite zvinhu zvisirizvo. Isusu tinenge tichitaurira zvika tichitaura kuti ndikutaura ndichangamira kuti maybe mambo wangazvitora chinzi orati kana zvanga zvakadaro mishonga yakadai zvinodetsera munhu saka ratiudzei kuti mishonga here yakanga yapiwa neng'anga. Inini handina kubva ndaita chakaipa nomwana upenyu hwangu. Waudze baba kuti baba muri kuramba here mpaka musi wakati mirai hatina dzenakuro dzokuti tinoramba tichitaura dzakareba ka nokuti pana kutokubvunzai fanire kungonzidzii ndisingataure nekuti uyu mwana haana kutaura zvaunoziva pamwana wako uyu mwana uyu ano vakoma vake vaviri vari pamberi pake vairara vese. Saka ndiri kushaka kuziva kuti pandakaita mukana wokurara naye ivo ndo vairara vasikana mudzimba dzavo ini ndino vakadzi vaviri handireve kuti ini ndakabva muna amai ndakarara naamai wake uyu ozo aiuya nguva ipi aiuya nguva ipi mimba yaiyoyo bedroom aiuya nguva ipi mwana vanhu vaviri iwewe ngasatora advantage yekuti ini ndi step father wake sezvaari kutaura kuti chibaba chenhaka ari kukunyepera here chibaba chenhaka ndo zvaakabvira achitaura kuti chibaba chenhaka chimai changu chikuramba chikudutswa nechibaba chenhaka saka ngasatora advantage hama dzangu ndapota hangu ndapota hangu ndakaitawo kuchengeta afirwa nababa wake baba wake uyo hatombowaziva. Mirai ndikutaurei makaramba muchitaura tikakumisai tikakumirai imimi makaramba muchitaura munenge muchitozvidza mambo alright. Kana kuti mambo woti nyaya iyi woita reference yoonetwa verification kupolisi yenozoenda kucourt zvingadaro zvazvo nokuda kuti uyu akati kukuraika handitika pari zvino imimi tichingoda kutaura pari zvino mambo achapa judgment pari zvino izvi zvimatwa musungu bhozi nyaya yatikutaura nezvayo panapa nemakore yatikutaura neurwere hwemwana hazvitendere kuna kuti mambo vakuregererei vachiti hazvina problem tozozviona pari zvine zvavakutokutorai imimi vakuisai maoko mumapurisa then vakutorai vakuisai maoko mumapurisa imimi zvamuri kutaura kuti mwana uyu muchanozozvitaura kumapurisa ndo kune zvinokubuditsai atanzwana kana kunzwa kuti kudai mwana zvese kuti zvakaita sei baba ini baba takuudzai baba isu takatakuudzai tishiti chinangwa chapeta kuramba ushiri munyoro baba kana kutaura zvakurungotaura totobatsirai mimi muri mushure monge ndakuti nini semubasha akagondipa kuti baba kupeta muramba ushiri munyoro kuri nani pamberi pamambo mazwaka nyaya musaurenge nyaya makangere dambeke vanhu vari kumakira mhosva dzisidzachangapiri mwana uyu mwana kupika mhosva yandisingazivi ndinongopika hangu ndinongopika hangu nokuda kwokuti inini handingabvumiri chokwadi chinhu chandisina kuita muupenyu ndoticheti chinzwai zvinobvumiwa kunyange zvisingabvumiwa asi panofanira kunzverwa mashoko kuti chimboitipewo mukana nyaya zvaraita manje kana inini mambo ndikada kuiyeshura inongosungisawo ini mambo wemapurisa yana kuti unonyembe zvakaita seyandiri wozi ndingatoparama wozi ndikadzvinyika wemwana
imunoenda kuzvipurisa megani vatichakuendesa yani kuti musapike kana zvichokwadi ndokwamushatira kuzviburitsa nokuti kunomaramba inini handina zvamungakuite satokuendesai mberi kupolisi izoenda kumakotsi uzoona kuti kana mazoenda kuzonotariswa kuti hamuna kurara nomwana zvinoitika futi izvo zvandii kana mawanika mhosva dzacho dzizobuda dzakadaro. Aiwa, zvinoitika zvazvichangamira hapana chandingatye pazviri inini kuti ndibvume chinhu chandisina kuita muupenyu hwangu. Asi baba ndakamuchengeta zvakanaka. Baba mukati makachengeta mwana zvakanaka muchimuona baba mazviona vanopadapo kutaura kuti ndinziseonere ozeta baba mwana ndoabhuru wenyu ko mazvionere kuti mudzinyina wenyu zvamukaita pamusoro pomwana wake kuratidza kuti munin'ina wenyu akurambirai kuti mwana uyu asvike pakupfuura asina kubuditsa umbohwa hwabuda muno mudare nhasi zuva ranhasi roru. Shuwa baba ndakarara naye makarara naye ari kupupura kamwe pandakarara ame wangu aibuda wachienda kudiwa chandisira iwewe nobhedroom akarara uchisiyana newakoma wangu taura mwana titi mwari ngakukomborere ndati mwana mwari ngakukomborereka mwana inyaya yekugadzira yawakatoronga vakanditida kufikisa nemusoro muchirombo ngenyika ndopanonyaya chete anditaurire kuti ndopanonyaya kwete kuti handitini ndakamubata pokuti ini ndakamutiza kudadaro ndopano nyaya yake paakiremera nyaya yake ndopakiremera nyaya yake kuti ndakusire kadaro kwete kuti ndakarara naye ndinopika pamimba mwari ngaanditonge naizvo kuti ndakarara naye ndinobuda iko kwatida kuendesa hazvirambi sazvicheka kana usina kuzviita saka usashungurudze mwana kutongana naye aiwa iye akutondishungurudza kushungurudza anokushungurudza kundishungurudza wenini kuti tingatise mapozisheni yakadaro nhasi mwana akafuka akafa unoita nyaya wanza isati yapera nyaya iyi anogona kusungira namamusokani unoigona kuzoitaura nyaya chakumuvira kadziti wachona zvaindinetsa kuti baba vakazviitire ndaishanda ndichitotenga hembe kuti baba vangu vaitichengete but zvaindinetsa chete kuti baba vakambozoitirei mukoma vakatozondibata zvavo asi baba ndivakavatanga kuti zviite sei kuti nini baba nomwana ndandana newe kuti zviite sei kuti zviite sakochiwe zvinhu zvakadaro nopadaro sakochiwe zvinhu zvakadaro nopadaro inohondo nyaya iyoyi vanhu vakatouya nemotikari yewaitiri panze vakatotirwisa kuti padare takaenda kudhara takaenda ndovakazotipa kuti endai kuno kana yabva ikoko ichauya nekukwatiri zvinge zvamaiita chairi kuda nawo zvakatomboya pamba vakatirwisa ichasuka vakawanda wozi apa chairi kutoda ava ivo vamadzibaba simba ravo rokuti varambe vachichengeta munhu ano murume wake chii yezvino nomurume wake akaenda kumudza pacha panane nhamba kuna nani
yatika chinoda kuti ndakapfire padare ndonyaya hombe chete iripo kwete kuti zvinhu zvese kundisungire nyaya tisamboita tatomagadzirisa mamwe acho ndakatotora kana vakatotestify zvongoti nyaya iyi hombe sezvokutoti kana mufoni mangu arimo ndakatotora mapicture noku ndichitestify ndini futi tutombo yachibhoridzira magitari wangu saka watotiziva kuminini kwese aiwa changamiro vari kutaura kuti kana muchita nyaya dzakaita sedzidzi inini samambo sedunhu rangu unofanira kunga muchindizivisa chokwadi nokuti iwo basa wakaita basa nokuti dambudziko romwana yanzi rahubibata ramba kuti mwana arikunzisaaende mwana ari kupupura wega even polisika mwana anopupura wega nesu maitirwo yakaitwa alo baba nzirawa makadiko muche mutaurawo navo pasumpindo kwa chief kandeya panapa tine kesi yatine yatasangana nayo but mambo vazoona zvisingakodzeri kuti vangoipedza criminal case yekuti mwana airarwa at an age of 6 years but pari zvino ane 26 years but nyaya iri kutorifewa kwamuri ane 21 years saka nyaya iyi iri kunzi iwe ikoko kwamuri hamene kuti tingakwanise kuwana reinforcement here inokwanisa kutibatsira kuti vanhu vepolisi tiri pakandeya pacourt grade pachikora upi ndoupi uyu akarepa ari kuti iye haana kuti nyakurepwa ari kuti ndakabatwa pa6 years ende ndikakawanda nababa pa6 achine 6 years ya yakaoma chief vanotongera pakandeya primary panapa pachikoro alright ya kana zvadai tinenge tisisina ya bosi changa tichingoti isusu takaisa maoko menyu zvimwe maprocess ekumberi ndi munenge makuziva kuti anoda kuita sei alright yakanaka anziregai ndione kuti mota yangu iripo here ndiri kufondera memanje saka saka ndandiri kuti zvangu inini andimaona kuti angeendesa inenge ndichitofana kuziva kuti pabhuku pakati wanga ari kushandira vanhu kuitira kuti nemapurisa kweoga yakuza kuti munhu unomuziva indogona kupokana totanga kumwana saka nyanya kuti mutakabva yedu watikambaiwa kuposa utete changamira hazvina kuitika hatina kukubatsirai hatina kuzvinekera izvozvo nochikonzeza kuti dai raizviziva kuti mudunhu muno muprofita anogona kuona zvakadaika muno mutakasangana nevanhu mushonga anopikisana tokushedza iti uyai pano itai research kuvanhu handitika sezvoita kwana gomo ndatenda mambo ndofanira kuti ndikuzivei nokuti isitotenda isi kuti nyaya yamatibatira kai ende chipupuwa nomwanaka yanga isingabude depambasana kuti muitese aichokwadi ando but takuchemera raramo yomwana kuti mwana anofanira kuti ararame ichokwadi kana isu tata patarget nazvo nokuti dai kungofonera kuti tidakuita zvakadai todakudaika ndaitovhara avo watombomira kuti yakabosi wasindo Dare.
Jamani,